saka nhasi ndauya. Saka mukomana wakakurova yakakukwadza mazino zvakadini? Ini pandakaenda kuna dokta inini akatonditi mazino angu aya mazino acha akasunga. Wakatosungwa nai? Ini pandakaenda kuna dokta akanditi chinotorwa x-ray mboonawo zvakadini. Bato x-ray yatotumirwa mufoni, yakaita zvekutumirwa mufoni madokta. Batonditi x-ray yenyu yakashata. Uyu yenyu rine cramp kusvika kumusoro kwakatsemuka. Blazi mazino yenyu atsinga dzawo achadi kana kuti ndirume izvo kuti ndidye chikafu chaicho chiri hadi handitodyi. Okay. Kubika nyama chaicho handitodi. Saka kumagamuzi ndo kwakatsemuka. Kune crack iriko. Yo. Saka takadzika kuya dokta tichimuona dokta ano mukadzi uyu akadambuka shaya kumusoro. Then mazino 2 aya akatokuwara akadamejeka. Zvekuti zvatiri kuona nepain yaanogona kuzoramba achisangana nayo inogona kuzomuaffect akatozoita problem yakanya. Saka solution yatitorina ngekuti mazino aya anofanira kuti adini abve. Saka ini ndakazoti mwana nezera rine mukadzi wangu akapinda mumba mangu vandizhuwa akandibata maoko uyu ndofunga ndanditone mauyu ake apa nzwara dzake dzandakabata apa akandizhuwa apo bvandiroesa madziro vandizhuwa bvandiroesa madziro pandakasumuka ndobva akabva anditi rowazibatira zvindano makadi maini sofara ndokumbira kuziva zita. Ndinonzi Yolanda Marisa. Mutidedze se Yolanda Marisa. Marisa. Tasangana mudare ramambo Marange nhasi. Mungatitsanangurirawo here kuti nyaya iyi yakatanga sei kusvika pakuzorohwa kusvika nhasi masvika panapa chinyatsojekesa zvakaitika zvose? Nyaya iyi chakaitika yanga iri tongoti muvillage matinogara. Pane mukadzi anonzi Maidion akanetsanawo next door yake nenyaya yemwana wake. Uyu Maidion anga ataurawo kuti mimi mukuru wamushandi wangu imimi mushure mekunge vaonekwa mushandi uyu aine mwana wenext door yake. Mukuru wamushandi wangu imimi pakudini iye mwana wenyari anouya achikumbira mushandi wangu mari. Vapopotedzana vari pamagadheni pachibhorani pativi. Kusvikira uyu mai avo vazoti iwe uri kuti mwana wangu iwowe ihure, saka ndozvauri kureva here kuti mwana wangu ichi ihure. Iye mushandi wako wacho wauri kudaro iye ndiye nyakutouya kumba kwangu achitonditaurira kuti iwewe iwo uri hure futi wakaonekwa uine mumwe murume ainzi Rayoni here kumaminda kufodya uko makararamisi. Zvadaro vakapopotedzana vapopotedzana vauya pamba pangu usiku ubva vasvika murume wangu angatori mumba watonditi mai Tania ndasvika panapa ndoda kuti mudaidze murume wenyu ndine nyaya ndira kubvunza nekuti nemasoko andiri kunzwa kuti murume wenyu mimi ari kunzi akaniona ndiri kumaminda nemunhareyo. Ndo ndatobuda paya ndatodaidza murume wangu ubva auya. Murume wangu akati nyaya muri kutaura inini handina chandinoziva nezvenyaya iyi. Imimi dai mamuri vamwe munhu akakutaura izvi ndiani malonoshovo abva abvunza zvikanzi inini pekutanga nyaya iyi ndakatomboinzwawo. Ndainzwa nyaya iyi nekamukomana kanonzi Kedi kanga ari kwebasawo pamba pawo ipapo. Mukomana uyu akati hanzi inini ndakamboaona ari kumaminda vakarara vese, saka inini ndakazongofambawo nayo nyaya ichichi asi murume wenyu akambondibvunza. Zvikanzi obva amboda kunditi imimi muri kutonziwo futi imimi murume wenyu akatokutaura izvozvo mukafamba muchitaura. Kati wandakataurira ndiani? Zvikanzi makataurira Lavhu uyu ndichiwaona inini ndimbuya. Ndakati inini handiri zvemakuhwa pamba pangu panapa. Hazvinetsi, Lavhu uyu agari kure. Handei kupi kuna Lavhu. Ndofunga ndakasimuka pamba pangu vachiramba vakatsika vakaramba ndikati inini handidi zvekupinzwa munyaya dzakasviba. Handei kupi kuna Lavhu. Iye mukadzi wacho vati inini handiendi chichi nyaya dzitsutsu handifambiri tsutsu. Ndabva ndatora tete vake vandaenda nawo kuna Lavhu. Vasvika paya nemukomana uyu basi nemurume wangu tandifu. Tasvika ndati mbuya mimi muri kunzi hanzi makataura kuti hanzi mimi mai Tania
akanditaurira kuti hanzi akaona maidhioni kupi kumaminda uko aina rewu. Ndikati ndizvo here? Lavhu yabva atoti nyaya mukutaura imimi Maitania ndine nyaya nemi here dzandinombotaura nemi kana kuti kumboita makuhwa nemi kana mbotaura nemi ndine nyaya nemi here. Zvikanzi ndoti ini ndiri kutoshamisikawo kuti ndosoko rasvika kupi kumba kwangu. Zvikanzi inini kutaura chokwadi rega ndikutaurire chokwadi ndilavhu yaitaura. Chokwadi ndechekuti uyu mukomana uyu mushandi uyu ndakatomubvunza mushure kunge ndanzwa nyaya iyi, asi nyaya kumubvunza wandakaita yanga iri kutonzi yanga ane 2 years yaitika yobva yazofumuka musi iwoyo. Saka uya achitaura lavha yambuya angu aya anoti hanzi mukomana uyu ndakasangana naye tiri kusunga fodya pauno ndamubvunza iwe tiri kunzwa makuhwa ekuti iwe wakaona bosi wako ari kumaminda nani nemukomana anonzi Reno pasira uya akati inini chokwadi makaudzwa nani chichi hanzi inini ndakabva ndati hapana akandiudzaba chingonditaurira mukomana aya ndokuti rotomuka kutanga kutotaura kuti pekutanga hanzi akaonekwa aina kedhi here mushandi hanzi mukomana wato hanzi pechipiri ndakabva ndakasvikira ndikatoaona ndakatoaona ndiri muchikomo nditsvaga mombe. Uyu wakuchibvunzwa mukomana uyu hasizvo zvawakataura here? Ndizvo zvandakataura hangu. Zvino saka ava vanhu vese uri kuvapinza pakudii panyaya dzipi panyaya idzi. Ndofunga takabva ipapo ndikati inini mandijekesa aka nditaura tete wacho handijekesa inini munyaya dzenyu handizidi handidzizivi. Ndofunga takabva ipapo ndobva ndati ndakumba kwangu mangwana acho obva wauya makuseni ndaitoswa mapleti vasvika iwewe Maitania muri kudiwa kudari kumba kwedu. Ndikati inini maidhionika munyaya dzako idzi ndakati handei tonobvunza lavhu. Tanobvunza lavhu iwe wakabva wati iwe haukwanisi kuenda kunobvunza lavhu. Ini ndikaenda hangu ndikanobvunza lavhu. Tete vako havana kutaura henyu kuti munyaya dzenyu handidii handini. Zvikanzi vakataura oraiti chiudzai murume wenyu kuti auye kudari. Ndikati zvina kushata ndingawiga munhu here. Ndatoadaidza makuseni wangu akatorara mumba. Ndatoadaidza muri kudiwa. Wakaenda kwamufambi wadzoka ubva watonditi ndasvika kwamufambi mbuya mufambi ubva watonditi imimi izvozvo hamusani makudiwa muchazodaidzwa. Saka ini ndaona kuti nguva dzangu nedzekuenda kubasa handizodzibati regai ndiende. Akabuda pamba ubva aenda. Next day murume wangu inini anobuda ndofunga zuva ratokwira ratobuda. Next day vakabva vazouya ndofunga zvekuma around 2:09 murume wangu inini anga atobuda atoenda kubasa. Wasvika baba wacho naye watinoti chairman iyeye nemumwe anonzi mupurisa wachairman vari vatatu. Hapana kuti utsvaga achitsvaga murume uyu. Ndikati murume wangu inini wabuda. Muri kutoda nezvamunouya kumazuva rovira kumanheru ndopanouya kana kuti munouya makusenseni mosvika anenge ari panapa havakasiki kubva vabuda. Vakabuda ndofunga ubva vaenda vagadzika dare ravo koka vanhu vese vava vachidaro obva vaenda musi wekutanga. Musi wechipiri obva vadzoka. Musi wechipiri ndopakabva patumwa musi wechipiri havana kudzoka variwo kwakauya murume wacho ndiye akauya obva amira kurodhi obva ndidaidzi Maitania murume wenyu ngauye kupi kudare kumba kwedu. Ndikati Maitania havadi havapo panapa vatobuda manonokerei kudii kuuya. Zvikanzi oraiti murume wenyu ari kutozvidza dare sitereka kutozviita iye kufanika anoziya. Ndofunga ndakamuignora handina kana chandakamupindura. Kechitatu ndo musi wakazouya uyu mushure mekunge ndabuda inini ndaenda kuvhiziti yehanzvadzi yangu. Ndakafonawo namama wangu inini chinzi une vhiziti yehanzvadzi yako musi weSaturday. Sorry musati masvika nawo yekuvhiziti ndodomboziva kuti chairman uyu anotoita matare ikoko. Ini kutotanga kutozvinzwa zvekuti hanzi chairman anotoitawo matare. Handiri kubvunza iyeye anoita matare ikoko. Haiti. Ko sei anga achiti hanzi murume wenyu arikuzvidza dare. Ameno ndakatozvishayawo kuti chii. Okay, furirai mberi tizwe mama upo maenda kuvhiziti. Ndadaro mama wangu akandifonera ini iri chiri china vachiti mangwana huya kunoku urarira kunoku mangwana Saturday yacho toenda kupi kuvhiziti kwehanzvadzi yako. Ndibva ndatoti alright. Ndakandofunga ndakabuda Friday makusenseni ndaenda kumba kwedu ndaswera vanhu varara. Saturday vataenda Saturday yacho ndinozokwanisa kudzoka panguva usiku. Vandadzoka Sunday ndofunga ndakadzoka around 11 to 12 ipapo ndopandakadzoka. Ndichisvika inini ndakatosvika pamba pangu pamba pasina munhu ndorakatokiwa ndatora makiya vanhu vadakinwa mumba mangu mamune tsvina vandatora muchaira notsvaira. Nguva yandakabudisa marara ndichibuda panze ndopandakabva ndasvika nepaseri pemaruva vandatomuti makadii. Zvikanzi murume wenyu ari kupi. Ndikati murume wangu inini handisi kudii handisi kuziva kuti ari kupiba. Zvikanzi muri kutonyepa muri kuziva kune murume. Ndikati inini ndofunga ndakabuda musi weFriday kutobva kusvika. Ndoakandibvunza dzadziri nguwai
around 11 to 12. Okay, all right. Kubato nditi imimi murume wenyu ari kupi ndiri kutomutsvaga panapa ende murume wenyu iyoyo ndichamuponda chete. Kana muti muri kumutsvaga ini ndandisipo panapa handingazivi kuti adi aendepi. Kasi pamwe munogona kuti pamweni nekuti abudisa murume wekuti pamwe mafonirana mukutoziva kune murume. Yata ini panapa tine foni 1. Inini handina handina murume wangu ndiye atone foni yacho itori mboma ndofunga ndakatobudisa foni yacho itori mboma haina kana moto pamwe munogona kuti tafonirana. Akatora nguva achipopota ari pabedroom pangu padhoo rebedroom rangu. Kamwana kangu inini ndine kamwana ka2 years kanga ari padhoo rekitchen kachitochivanzara. Nguva ndakafamba ndichienda kudhoo ndichidanaka pachikafu mukitchen ndopakandisundira mukati. Ndofana ndadonha kudhuze nekuchoto vatonditi imimi ndinoda kutokurovai ndinoda kutokuponda ipanapa murume wenyu iyeye ndiye achatoenda kuclinic kunokurapisai. Akapinda mba mangu vandizhuwa akandibata maoko uyu ndofunga ndanditone mauyu ake apa nzwara dzake dzandakabata apa akandizhuwa apo bvandiroesa madziro pandakasumuka ndopa akabva anditi rova zvibhakera zviri apa vatonditi imimi murume wenyu iyeye achanokurapisai mazino iyayayo achanokurapisai mazino iyayo atobva abva ndezvekwenyu izvozvo ende hapana kwamunodi kwamunoenda. Saka nguva yaakabuda panze amba nefoshoro nebadza zvazviri pasaidi peroom nemapopotera anga kuti pfungwa dzangu ndakati munhu anogona kubata foshoro akanditema ndobva ndazhuzhurudza kamwana kangu ndakaenda ndichikazhuzhurudza asingabva kukazhuzhurudza nedumbu kunopinda mumba ndabva ndatiza ndapinda mumba 5 minutes ari padhoo rangu rebabedroom achizunza dho budai imomo murume wenyu mimi muri kutoziva kwari handei kumba kwedu imimi motaura nyaya yenyu kati inini ndine nyaya yenyu pakudi. Saka pakuitika zvese zvandanga napeni handingambobvira ndambonzwa kana kudii handina. Nangobuda ropa hembe yangu ndo pandikabvisa hembe yangu ndatopukuta ropa randaibuda muromo nemhino. Vatobuda pamba paya achibuda achitana masoko ekuti hapana kwamunodi hapana kwamunoenda nyangwe mukaenda kumapurisa hapana kwanu. Ende for sure pandakaenda kumapurisa hapana chakabuda. Ndobva ndabva inini ndobva ndaenda kune muzukuru wangu inini anoshanda nemurume wangu ndichida kunobvunza kuti murume wangu wafamba sei. Ndasvika kwega muzukuru wangu asitoriko ndasvika pane mukadzi wake vatamboenda pamutumama pamashopu vataona mumwe mundindambata anofamba nababake vatotiti inini nyaya yenyu ikai yandikurira ngai ndichikupai nhamba dzani dzemupurisa kwagondo muone kuenda kupi kwagondo. Saka ndakahaya bhaiki usiku ndasvika kwagondo zvekumapasi 11 dzeusiku vatanotsvaga takatonomutsvaga kubhawa kwaanga ari mupurisa yayo vatadzoka vatoti nyora statement paya pobva wafonerwa baba vacho ini muziva here kuti mwana wenyu warova mukadzi wemunhu zvikanzi nyaya iyoyo ndinotoiziva zvikanzi imimi chambotadza kuti imimi mwana wenyu warova mukadzi wemunhu imimi muripo chambotadza kuti imimi mutore mwana wenyu muye naye kuno chii zvikanzi izvozvo pashaishika inini ndazongonzwa nyaya papa asi vangu varipo pamba pavo pandikarohwa zvese zvichiitika izvi. Ndabva kwagondo kuya anobva ndapiwa medical report mupurisa pakati endai kupi kwamutare maenda kwamutare musamandi munochekwa nadhokta mozoya muchindisira medical uyu hanzi nhamba here yandaifanira kusiya pahodzi. Ndofunga ndakadaro vandadzoka kumba inini ndadzoka kumba vatazodzokera ndofunga kwadhokta ndakaenda kana katatu ndaenda kwadhokta katatu mva ndazonzi kune court musi wechina ndaenda court musi wechina yekutanga ndakasvika inini ndichinzi medical report rako hapana. Medical report hapana sei kuti medical report rangu inini hapana sei medical report randakasiya ndichibva kuchipatara mukatoti kune mupurisa ari kwamutare ikoko ari kutotora medical report ro achitouya kuti koti inge ichipindwa zvikanzi medical report harina kusvika maoko mangu asati rangu hazvina kushata. Patakabva kwahodzi vatadzokera hanzi munozoya china chinotera vataenda vatasvika kubva atonditi ndopakauya mumwe mupurisa akambodaidza mazita ndopaakazoya mumwe mupurisa achizoti nhasi hakuna court majors chasikuya. Tadzokera kanga kechipiri kechitatu katazobva takasvika aidziva mazita apinda vatapinda mapipi obva abvunzwa vatabuda handina kana mbowana mukana wekutaura kana kudii tabuda zvanzende mugara kumatombo takagara mazita evanhu vachipinda tutu vachididi asi chakandishamisa inini ndechekuti pakaitwa koti iyi iye achidaidzwa ndakatoti pamweni tiri kupinda tese tiri kunofesana mukoti asi pandakasvika padhoo ndakabva ndanzi imimi garai apa muchazodaidzwa. Ndofunga ndakagara pacheya ipapo pakudzamara ndakati
ndisumuke ndibone umamvura ndasunga ndanomamvura ndadzoka iye arimo mukati vapedza ndakaona abuda kunze vaenda pane umwe murume amene nanenge mupurisa here asi anga asina kupfeka uniform vanyora mapepa vanga vari kunyora vapedza pakazouya umwe mai vanobika sadza ipapo papolisi vachiti ndikumbobvunza kuti kuziva mufambi ari papi vaenda pachikona namai vaya vavataura paakapinda mukati ndaona anga akabata mari yanga ina vapinda mukati vanocheta paakabuda vatobudwa munhu akutoenda munhu wacho ari kufanira kusungwa akutoenda isusu tati tasara tasongoti dzama rakoti yakapera tafundzwa pamwe ndichadi tichadaidzwa tabvunza mupurisa anga ari panze chii zvambofamba sei zvikanzi ina handitoziviwo fonerai mupurisa wenyaya yenyu ndakasvika kumba ndikasvika airtime ndafonera mupurisa wekwagunda nyaya yangu yazofamba sei ndazongoona koti tsvatsva handina kana mbopindawo zvikanzi inini handichatozivi kuti zvafamba sei nenyaya yekuti inini nyaya ndakatoisiya muwakuru ndakabva ndati alright hazvina kushata kuti ndizive kuti mutongo wakapuhwa kutotanga kutozvinzwa nhasi kuti wakapuhwa uyu community service handizvizivi hanambobvira ndambonzwa kuti hanzi wakapuhwa community service ende chandaida umbonyasa wabvunza kunoti anauzananga community service inombopuhwa munhu zvamboita sei. Okay, saka zvine kumwe kutaura muri kuti panyaya yenyu hapana kuitwa justice. Panyaya yangu hapana kuitwa justice. Alright. Nokuti nyaya yangu yakatsikwa nejustice haana kuwana nguva yekutarisa kunoti makakuwara kusvika papi. Haana. Inini chandakatoona kuona kwangu medical report rangu yanini harina kubuda harina kutombobudiswa pakaitwa nyaya iyi. Asi munozviziva kuti nyaya inoitwa appeal? Okay. Alright, saka ndo zvasaka nhasi muchuya kuno ndo zvakazoita kuti nhasi saka abereki angu inini akazoti kuti tichiramba takagara neyo ndiro zviri kutaura kuti une problem yemusoro chienda kwani kwamambo unodudza nyaya iyi ipinde mamambo timbonzwa kuti zvinobuda zvakadii ndosaka nhasi ndauya. Saka mukomana wakakurova yakakukwadzai mazino zvakadini? Ini pandakaenda kuna dokta inini akatonditi mazino angu aya mazino acho akasunga. Wakatosungwa nai? Ini pandakaenda kuna dokta akanditi chimotorwa x-ray mbono zvakadini. Vato x-ray yabva yatotumirwa mufoni yakaita zvekutumirwa mufoni madokta vatonditi x-ray yenyu yakashata uyu renyu rine cramp kusvika kumusoro kwakatsemuka blazi mazino yenyu tsinga dzavo hachadi kana kuti ndirume izvozvi kuti ndidye chikafu chaicho chiri hacho handitodya. Okay. Kubika nyama chaicho handitodi. Saka kumagamuzi ndo kwakatsemuka? Kune crack iriko. Yo. Saka iye udokta akatoti tsinga dzemumazino menyu hadzichadi kuti tutoruma nawo akanga akapinda mukati toruma nawo hachatoitiwa. Saka regai ndimbodi murume wangu akazogumira akati chimbosungai timboona kuti zvinosvika papi. Saka vavatongoti anofanira kutobva? Dokta anga akati nyaya iyi kuti mazino aya acharuma hachadi. Saka akufanira kutongobva kana achikwanisa chibvisa ichi mazino nekuti anogona kuzokodzera problem pamunhu. Alright, zvakanaka. Regai timbotaura nababa. Kadi baba? Kadi. Sinofara zita ndiani zvia? Ndi Leslie Mtungwasi. Ani? Leslie Mtungwasi. Leslie. Right. Mukoma Leslie. Zvizhinji tazwa mudzimai wenyu achitsanangura. Ndizvo. Takuda kutangira pekuti imimi pakarohwa mudzimai manga muri kupi? Pakarohwa mudzimai wangu ndakanga ndisipo papanga. Ndabuda ndichienda kune kunonzi kwaMahara. Ngazve almost 10 kilometers kubva pamba patinogara isusu. Ndichida kutonokolekta lishi yembwa yangu ndatotumira ndofana ndatone wiki ndatumidzira umwe mupostori ane shop ikoko. Saka aitoti ndichapfura ndichikusira pabasa pako. Saka iye ndofuka nekuzouya nemakombi mabhazi haana kuwana mukana wekuzodzika kuuya pabasa pedibaya kuti handisiye. Okay. Saka friend yangu yandoshanda naye ndo yakazoti ndaona mupostori kwati kana muchikwanisa musi weSunday uyai mutore order renyu ndakauya naro. Okay, no problem. Zvadaro makusena acho eSunday iwaya uyu kuziva mufambi wakatoya pamba pangu mudzimai wangu papasina. Ubva atoya atondigogodzera nani chakatorara zuva richatoti ndotomuka paya moro mushe pakanaka here kwandurira makusenana ati ndauya panapa ndichiti ndikuzivise kuti muri kudiwa kudare kumba kwedu kundatodaidza chairman nevanhu vevillage nevabereki vemudzimai vangu
vese vatodini vatopo. Saka imimi ndimi matosara muri kudiwa kuti mupowo chapupu munyaya yandiri kuzwa mukadzi wangu. Ndakamudaira ndikati hauna zvekuziva, iwewe uri kushuwa yekuti uda kuti ini ndiite witness yezvinhu zvandakambokupindura pakutanga iri kuti aiona nyaya mudzimai wako iri kutaurwa ini handiizive. Aya makuhwa ekutukana kwakaita madzimai enyu kwavanga vari kumapurudzo kwavanga vari vakatukana ikoko kusvikira pakuzodonongodza mazita evanhu vese, cheni yevanhu vese iri apa. Inini apa handifungo ndikakwanapo bhozi nana chandododinba chandoziva, unless kana imi muri kuti muda kundimanikidza, bhozi handizivi kuti zvinomanikidzwa here kuuya kuzoite witness kumatare ekumba kwenyu. Ino pakati no problem yo kana usi kuda hapana chakashaba enda akudini ndakutaurira abereki angu kuti pakanaka. Ende imwe advice ndokwanisa kukupa iwoga kuti nyaya yako iyi iite zvakanaka, waona kuti zvandiri kupindura ina zvekugutsa, chienda kwashe. Waenda kwashe pangu iwe wosvika utora kuti ashe ini ndine nyaya yangu yakadai. Pane munhu wandiri kuzwa kuti uruziyawo zvakaitika panhau yemukadzi wangu pamafambire ake. Saka ndiri kudaidza munhu uya uri kudini, uri kuramba. Saka kana iri nyaya yako asvika, inini kuuya kwashe ndinodini, ndinouya. Ndiri zvakambova zvakaita sei handizivi. Wakadzokera ndotosara ndisa mvura yangu pamoto ndogeza, ndapedza kugeza ndikatobika tea yangu kwakudya, ndotobuda ndandotofonera nawo neshamwari yangu ndichitosiya foni yanga yapera moto kubva ndatotsveta padivide otobuda kwakudini yangu pakuenda kwamahara kuya. Kwamahara takatoswera kuya titorifara neshamwari yangu totoita ilishi yangu yandatopuhwa kuzoti kuma 4 to 5 tazwaka kuti unogara Gombe. Shamwari yangu yakatofonewa nababa ake, una lese iri baba? Kanzi tiri tese. Zvikazi chitokurumidzai kuya kumba, mukadzi wake kunzi watakwa nanhepwani epamufambi but wakwara zvakanyanya. Ndakatombozvirambira mukadzi wangu unonzi wakwara, wanga uya nguva yemunhu akabuda Friday achinoda kumboenda kuvhiziti kwana Tsananga atodzoka ine. Obva azofona futi kechitu, zvikazi maapapi? Nditori serious. Ndopareka kuti nyaya ndiye machokwadi, ngatidini isusu tiende. Takafamba neDust Road chiti pamwe tichasangana neava varinzi vanga vahaya mudhudhudhwa vachienda kuchipatara kwaGondo nekupolisi. Takafamba nerodhi hatina kusangana navo, vanga vashandisa rodhi dzemudimbidziko. Ndakasvika kumba inini maraundi 7 kwatoti tsva, ndasvika kumba pasina munhu. Pandaenda kumba kwemuzukuru wangu ndasvika pasina munhu. Pandadzoka pandaenda kwaana mbuya kwakabarwa mai padhuze, togarisana padhuze nepadhuze, tiri musemu yadhi. Pandaenda pambuya paya ndotovabvunza kana zvedi vanhu vadini vapfuura nepanapa, asi vanga vachiti vari kuenda kwaGondo kumangara nekuti ave ndokuonani ana chiremba. Alright. Takagara vanhu vakazodzoka kumapasiti 1 dzamanheru pauya. Zvafamba sei? Votonditsanangudzira ndozvaitika. Alright. Saka zvanzi zvikanzi kupolisi, pataenda kuchipatara kwanzi tanga maenda kupolisi, sinzi muri kuti munhu akaita zvekurohwa. Saka taenda kupolisi, polisi yakatinyorera bepa rerequest yemedical report. Tichienda ine munhu straight kwaMutare. Takaenda kwaMutare, tasvika kwaMutare yanga iri Monday. Zvikanzi no, Dr. Nhasi haanyori mamedical report, anonyora Tuesday kusvika musi weFriday. Saka moto futi mangwana. Takadzokera kumba, tafumira futi kudzokera kupi? KwaMutare. Taenda kwaMutare tichiona doctor. Taona doctor akati ngatichimboona kuti munhu wacho akakuwara sei. Achitarisa mudzimai wangu akati no, izvi zvinoda x-ray kuti tinge tinyatsoziva kuti munhu akaafektika zvakadii. Tikaenda kuX-ray kuya kwatasvika, mari yakanotaurwa ikoko tatisina bhosi wakanzi kudiwa $20 of which handisina kumbofungidzira kuti kungazonzi zvemaX-ray ichichi. Ndangoti kungonoona doctor todzoka. Takadzokera futi kumba, paunotsvaga mari iya. Takadzoka futi kwani? KwaMutare. Taona doctor. Mari dzichingobuda. Mari dzichibuda. Taona doctor. Doctor X-ray yakatorwa anga asati asvika panguva yacho. Uye kuX-ray akati muchifanira kuenda munogarira queue. Panosvikira doctor ndichafanira musendera maresults enyu munongowanira kupi ikoko. Takadzika kuya doctor tichimuona. Doctor akati mukadzi uyu akadambuka shaya yekumusoro. Then mazino 2 aya akatokuwara akadamejeka. Zvekuti zvatiri kuona nepain yaanogona kuzoramba achisangana nayo inogona kuzomuaffecta akatozoita problem yakanyanya. Saka solution yatitorina ngekuti mazino anofanira kuti adini abve. Saka ini ndakazoti mwana nezera rine mukadzi wangu iri otonzi hasina mazino, hazvaikwanisa here doctor kuti mutsvage imwe nzira yamungaita. Makuchitaura nadoctor? Ndanda kutaura nadoctor. Doctor akati okay. Muchikumbira kuti mazino ambo arege kubviswa, atsvage imwe nzira. Atsvage imwe nzira. Akati tine imwe solution yatirikwanisa kuita yekuimboisa waya. Tombojegera tokupa iyi period ye 3 weeks
time. Kana pain yazopera pa 3 weeks munouya, kana pain yapera ndokutoti pamwe anokwanisa kungosurvive ainawo mazino ake, but mazino anenge asasashandi haacharumi ba. Handina kukwanisa kuzvirambira because inini wacho ndakatombokuwarawo mazino ndichitori mudiki, nditori nezino 1 ndakadonha ndikatomborumana padombo nanhasi chingorara but harirumi zvako. Yati no pakanaka dhoc, pakabva panzi parodiwa $60. Right, 60 era tisidini futi hatisina. Pakudzoka futi kumba pakutsvaga mari iyai. Pakutsvaga mari iyai ndakaita kunga 1 week because kumabasa kwedu kwatinoshanda kumari yanga ironoka kubuda. Ndaita 1 week ndakabva ndasidzokera futi kwamutare. Ndadzokera kwamutare dhoc akati no, fracture yanga yakaitika pasha yemunhu yanga yakutopora yakadaro, but tinofanira kuti tiite refracture yemunhu idzokere panormal bite. Shaya idzi dzakakreka. Saka pandoda kuwedzera imwe mari $40 iite 100 kuti aitwe refracture. Alright, pandadzokera kureception ndaunobhadhira mari yandakasvika wepareception pasina. Ndoita sei? Ndazodzoka uko totaura nadhoc, onai dhoc kureception ndaona pasina. Apa nguva dzadhokta dzekuti abude mugeneral dzakutokwana. Dhoc akazongonzwisisa. Okay, no problem, rega ndichikuitira. Patoendesera mukadzi wangu wayo tadzoka kumba. Tadzoka kumba ndakafunga kuti pamwe vanhu vekwamufambi vachauyawo kuzoti sinzi zvinhu takaitirana kudai anhu amwari ngatinge tichibatsiridzana, sekuti inini ndandiri kungobudisa mari dzekutokwerera, dzimwe ndaingokwerera kana kwanambo endo kwandaitora dzimwe mari, dzimwe ndaitotorawo mune vamwe vanoita zvechimbadzo. Vekwamufambi havana kuda kuuya. Chandakaona ini chakaita kuti vasauya, ndakanga ndati kuti titaurirane pachedu takagarisana isusu hazviiti ba. Ndaida kuti imimi nenini tese tiende pana Ishe. Then mari dzamune muchindipa dzidzi mondipa Ishe achiona achiziva kuti mari yamurundipa imimi ndeyei, awitnessewo. Ava havana kuita sazvipi saizvozvo. Ndakaenda kwaShe ndikanopa complain yangu ndikabhadhara chimangaro changu. Ishe akati aiwa isusu ngatichivadaidza vauye kuno tikuenzanisei pachivanhu chedu kupi kuno kukoti kwese tatatobvako. Takagara rimwe vhiki Ashe ndakadzokera Ashe zvapapi zvikanzi vanhu vako havana kuda kuuya. Saka ini ndaona kuti nyaya iyi handingaidini ba, handiigoni ba, yakutoda kwaChangamire pamwe ndo angagona vanhu ava. Ndakati hazvina kushata, kanzi panodiwa mari yekuti unoona Changamire nemari yemupurisa waChangamire. Ndakatsvaga mari ndobva ndauya kunoku, ndakaperekedzwa nemuzukuru waShe wacho kuti akaziperekedza vanhu kupi kwaChangamire. Abva auya abva atura nyaya yake unoChangamire, ndatumwa naShe achipangu ndanzionai vanhu ava nenhau yani yavo. Takatsanangudza nhau yedu takagashidzwa nasekretari, tatsanangudza nhau yedu zvainga iri, yainyorwa pasi zvapanodiwa mari, patabhadhara mari dziya tasina kutokwana futi. Ndambodzokera futi kotsvaka imweni, ndakatosiya balance because ndakabhadhara 30 kuchinzi uriyo 80 ne40 yemupurisa. Ndakutombosiya 30 mupurisa pandamubatisa 5 kuti atomboona chekukwirisa bhazi achiuya kumaraini kwedu kwacho. Imweni yacho ndinonobatanidza kuti inge iripo. Takabhuka nyaya kuti ndaenda kumba. Ndaenda kumba mari yakaita. Mupurisa wabva auya pakolekta mari achisiya samoni kwani pamufambi. Iye unoti vekwamufambi wakatomboda kuramba kusaina samoni riyari. Kusvikira mupurisa azoti imi kana musi kuda kusaina, inini ndakudzokera. Ndinotaura Changamire kuti imi madini maramba. Ava ndo kuzosaina. But vaiti munhu akaita nyaya dzake ndiye unofanira kuzvisainira ega. Isusu hatikwanipo. Mupurisa wakatsaurira saizvozvo. Kusvikira tazonzi uyai nhasi muone Changamire. Tichibva taona Changamire.